Chii chaunoda kuti Mwari akuitire? Ndiri kutsvaga mwana. Mwana? Mwana. Mwana. I love it. I love it. Vari kuda ka baby. Varoverei maoko. Ndotaura here. Ndotaura here. Ndotaura here ini ndotaura. Ndotaura mai. Ndotaura. Ini ndotaura. Ndakakupa maoko ugobata basa rangu. Ndakakupa maziso ugoona chakanaka nechakaipa. Ndotaura mai. Ndotaura mai. I love it. Mama mati munoda mwana ndazvifarira, but murugara nani izvozvi? Ndogara naBamukuru wangu nasisi vangu. Nasisi ndova munogara navo. Amen. Varoverei maoko. Ava sisi ava ndiri kuoneswa kuti mama muri munhu anga akamboroorwa kani? Amen. Ndobva matodzoka. Amen. Kubva machengeterwa nasisi naBamukuru. Mubvunzo uti zvino mwana munoda kumuita nani imi musiri pamurume? Can I do some serious stuff here? Now listen to me mwanangu. Ndiri kunzi dai Mwari akuitira zvakanaka. Uri kuzvinzwa? Amen. Number 1, zvauri kushuvira zvakanaka. But ndiri kunzi ndikukorekte nekuti iwe uri padhuze nekuparadza imba yasisi. Ndatarisa in the realm of the spirit ndikaoneswa ini chiramu chamunoita naBamukuru chakanyanya. Uye ndokubva ndaoneswa kunzi kudzoka kwawakatoita pamba apa uchisiya imba yako inyaya yekuJola kwawaita naBamukuru. Now ndanzi ndikuyambire kuti ukaramba wakadaro ndaona waparadza imba yasisi. But kuparadza kwauchaita imba yasisi azvigumire ipapo chete, ndaoneswa Mwari akurova neshamu. Amen. Ukandambatsira mwana. Saka izvozvi Bamukuru ndivo vari kuti ndiitire mwana. Am I correct? Amen. Vari kuti ndiitire mwana nekuda kwii? Vati ndakuchengeta makore awanda chitiitiro mwana. Shanda, shanda, shanda we. Oh, iwe shanda, iwe shanda, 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 iwe. Oh, iwe shanda, iwe shanda. Oh, iwe shanda, iwe shanda, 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 shanda. Oh, iwe shanda, iwe shanda, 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 shanda. Oh, iwe shanda, iwe shanda, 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 shanda. KuKwekwe Revival Night na Prophet T Freddy. KuKwekwe Revival Night, musi Friday 29 May 2026.
kubva na 9 p.m. kusvika kwaedza. Ipungwe, Friday 29 May 2026. Kwekwe Sports Arena.445 off stand number 13119. Faraday Newtown Kwekwe, opposite Salmona Gardens. Ndo patinenge tiri. Kune vanoda kuona munhu waMwari one on one, mukana unenge uripo. Tibatei nhasi pa 0778 059 270, 0778 059 270, WhatsApp number 0786 318 886, 0786 318 886. Goodness and Mercy Ministries, the home of prophecy, deliverance, word and prayer.